Welcome to T-Fae Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyadri kupisa kutendera pa social media. Queen Tatelicous Diss Madam boss na Ketty na Lorraine Guyo. See full video. Madam boss, please, usatibate muro. I love this comment yakapost kwa one of my followers. Chikanza anoshamisire taira chasinga tauro. Anoshamisire. Maititi vakapinda mujeri vakapira vanhu mari vanhu vakaita unge it's only me who didn't do a live ndichiseka Felicitas, because we know these lives. We know this life kuti munhu you can go in mujeri anytime, you can go muchipatara anytime. Jeri ndere vanhu chipatara nechana saka makandiona handina kana kuseka Felicitas because ndiri munhu. Anything can happen. Vanhu vari vazhinji vari mumajeri vakapindira mhosva dzavasina kana kumbobhara. So we touch our mouth, but nyaya dzechihure idzi dzekuti munhu akahura kuda kunyepera kuti chino ai mwana tinofara wakaita mwana, asi vanhu ngavazive Kettywo ane chirwere chake chakabuda chataakuziva kuti ari pamapirisi. Tiri kumuchingamira, hatisi kuita kuti tiri kuseka kuti Ketty ane chirwere. Uzini pana pamunoziva ndichikura and they say you know kuti I'm HIV positive for the past 18 years. I've never hidden my HIV to anyone. I'm speaking in English so that my fellow other people who don't understand my shona can know. I've never hidden my HIV to anyone. You know I've been HIV positive for the past 18 years. You understand? So chill. Data ngarigadzirwe lunch time mugara makatenga chikafu chenyu pa lunch tochitakanya. Muchamunzwa Anania akabvaruka Anania uyu anopa mapiritsi edzi kune nguku kunotona ndo baba Brendo. Zvinongostressa one point because Ketty akaita live akati baba Brendo navafela akataura nemasocial media. Ini kana president chaundotaura kana mai munhanga kwa chaundotaura zoto zvako kamurumika kwa president wemahuri kunotona utadza kutaura nedini ini professor wemahuri rubbish. So I love you now. We should get this life in the comba. Tinogadzirira show. Anditi tinogadzirira show. Kozve mimba ya lolo ochasha mimba ya lolo ndiya prosecutor umarare anonzi tatenda something. I'll give you all the names because ndenda kanyorama evidence nechichichi lolo anhumbi yake ndiya prosecutor wemarare. Mwana mudiki so mukomana anenge ane 24 or 25. Nhumbi yake aizi yemurume wekugweru uya yakamvurira mashopu webvudzi. Everything bakapo barakazu karakadinga so that pavanomira mumasendera ino masocialite vachikunyeperai tiri kuziende nhumbiyo yaprosecutor ya Lorraine haizotombogara mark my words because ndoda kutokwachamurwa because uyu prosecutor uyu akatoengeja musikana wake ndiye akatoita reach out kwandiri. Muri kuzvinzwa kana I'm telling you Ntembo saka uyu Lorraine akangoenda akanojamura munhu ndokumva aitiswa nhumbu. Asi mhuri yemukomana uyu comes from a very rich, this prosecutor comes from the rich family havasi kuda Lorraine because Lorraine ane history yake yekuhura nevanhu vane AIDS vana Thomas Chishanje. Future Lorraine is not giving. His future is not giving. So I want munondiziya kana ndichita life ndochida kukoma ande muri kundoona izvo ndiri pabuilding iri pandiri vanhu vari mumaofisi ndinodedzerwa polisi kuti kune munhu ari kupenga panze ande muri kunoseka let us breathe and say hey let us breathe. Queen will show up right now and ndisikukoshesa kuti nge ndichiita malive every day because muri kuziya handisisina imbaka ndatongorojawo zvaro roja riri kubatanidza 1+1=2 hasisiri marendrodi kuSweden. Upenyu hwakachinja. Upenyu hwakatochinja. Kana upenyu hwachinja unofanira kuadabona pakupfura vanhu ava bo chikafa kozvaita semukomana kufamba akashama asina mari tini kamera vanhu vari kupenga muno muirovu nai masikana kozvaita se nai Jehovha nai Mwari kozvadi ndiwe kunyika kupi kumukomana nai Mwari munyika yevaridzi haya Jehovha 1300 Mwari wangu upenyu haudi kudai kwamwe apiwe kuzenga.